Ndamira pamberi pedara mambo mutasa. Ndamira pamberi pedara mambo mutasa. Zvese tando zvechokwadi. Zvese zvandichaita ndezvechokwadi. Ndikanyimba chaswa nemusha. Ndakanyimba charaswa nemusha. Mwari aribatsira. Namusoro imam. Ini ndetwakudza neka mama. Awarapa ndo mwino wangu. Ndi mainini wangu. Ini ndakarorwa 2017. Mainini wangu wa 2018. Warume wedu andori 2 mumba wakomana nanatete 2. Ini ndarorwa 2017 kusvika pari zvino handina mwana. Nanhasi asanda ane mwana. Kushaya kwangu mwana handina munhu wandakambonongedza kana kupomoti kudzinza redu kana kudzinza rere andakarorwa kuti ndiwari undishaisa mwana. Asi mukugara pamba ndichirorwa tinombobva tambogarisana zvakanaka ba. Maini nasati andosvika bani kubudikidza nawamwene wangu arapa. Taindogara kundori kungonetsana kusingazwisisiki ba. But wondohombenge namama waitanzi mwana wako wakarora mukadzi wanda ndisingadiba. Ndandine wandaida plus dzinza rakarora handiri diba rine mhepo dzine zvikwambo namama awo. Tagara ini ndakabva ndaita nhumbu vhebve ine 3 months. Asi vamwe nonga vanombozviziva bo ndabva nhumbu. Patagara asi amene kuti papa akazomutaura kuti muroro nyakabva nhumbu akati kunyepa haisi nhumbu bamapfundiko. Inhumbu yepi yangaita yemapfundiko asi ndakabva ine 3 months. Patagara 2018 yazoya maininawa. Kugara kunozomboita zvakanaka. Taitobika mukitchen mawamwene wangu. Tinobva tambogarisana zvakanaka. Tindogara tese. Ini ndakandozvimira kuside rangu. Wanendo Joan Marange wese. Ini nemurume wangu ndinendo 7th day. Takagara pamusha pedu. Kugara kwacho kwakundori kwekundotaudzana kundopumana uroyi wese waipiwa inini. Kuzi nini ndini muroyi. Magarisana taita pamukoro. Tagara 20 mainini akavhaita mwana. Mainini ane mwana wake. Mai wakabva vati takatogaramba vati pane umwe mukadzi anobatsira. Mukadzi saka anobatsira anozvigona zvese zvekubatsira kana warushaya mbere kuchichora. Sada kuti muende koko kodini kobatsirwa asi haendi kuJoan Marange ba. Shuwa ndakabva ndadirectwa ndimai vandaenda. Ndasvika kumukadzi anobatsira atori padhuze nepamba pedu. Ndasvika pane mukadzi anobatsira vatonditambira zvakanaka vandapinda mumba. Aivati ndiri kutarisa chibereko ndozvakavaita. Ndobva vatora bucket remvura rekusvikanzi gezai. Ndapedza kugeza zvikanzi rarai ndikutarisa chibereko. Saka ndarara vanitasa chibereko zvikanzi chibereko chenyu hachina mazino ba chinoti chikapfumbata chopunyutsa. Vandati saka ndodini vabuda akavabuda akunze vati medo kunamatira mvura yekuti mende kodi koshandisa. Saka akavabuda kunze mukadzi uya uyu. Saka pakabva papinda message yakabva yapinda ini ndakatogara kambudzi kanokia pakapinda message yakasendwa nimama wangu. Dzanzi akazi mainini maipo wamwe wangu unozi maipo. Zvikazi asvikere muroora ingeri padenga yacho. Pazasi pachange akazi shawa ndigadzirire zvekuti aende handimbodiba kushawa nekuti agare nemwana wangu ndi mama wangu. Saka mukadzi uya pakadzokera vanditi do kunamatira mvura muroora kozi anoera shawa mwana wangu anoera shawa. Ndakabva ndatobuda ndakamudhura vandadzokera kumba vandasvika mama wasipa papa na mainini. Vandasvikazi mama wabuda hangaenda kune umwe bhururu wawo futi wadzoka. Pawakadzoka ini naana ndatomudhura kwete zvekunyepedzera ba. Chakakwanisa kubvunza umwe wangu akabvunza kuti muri urwara ere vandati handisurwara ba. Vandamba ndakanyarara. Asi uyu mainini ndakamutaurira nyaya yacho. Mainini haana chakamboda akandoti zvinonetsa. Saka murume wangu manhera adzokera anga aripo pamba angasati akuenda kubasa adzokera. Vandamutaura kuti ndo zvandadini zvandaona mameseji ana. Zvinhu zvacho zvinonetsa ndinotanga nekubvunza kuti iye ari mai. Vandati ini ndo mameseji andaona asi mameseji aya murume vandandonaka ndonyarara vandataura kumba kwedu kuti nini ndaenda kubatsirwa asi ndaona mameseji akati pamafoni ewanhu wairawo ndo mameseji andadini andaona. Atagara kukuwirirana kurundonetsa kupumwa uroyi urundobuda pamukoho yese zvese chaitwa chakaipa chirundonongedzwa inini. Chese chaitwa chakaipa chese chirundozi nini mukadzi muroora mukuru ndiye ane huroyi kozi dzinza rekumba kwawo ini baba wangu anorwara nepfungwa saka kazi zvekumba kwawo zvese chakambopengesa baba wake chichi ndo pane hosha dzese idzodzo. Tagara 2020 murume wangu akabva aenda kubasa ngoisi anga asingaendi kubasa ba. 2020 murume wangu aenda kubasa inini handisi pamba ba. Ndandirugara kwatete ndandirugara. Mama wako akabva washaya hembe dzawo akashaya top yawo nependi rawo. Mainini ndiye anga ari pamba. Ini ndaishandisa spare yekunze. Mainini aishandisa yemukati yanga akapiwa nemhai asi ndo maigara mamona akamhai. Zvikazi inini ndini ndatora hembe idzodzo. Pendi yamhai netop yawo. Ndini ndakatora hembe dzamama. Ndikati ina notora hembe dzamama munozonditi ndini ndakatora hembe dzamama sei? Inini handisipa napaba. Yakatoita nyaya. Kuzi ndini ndatokanzi akatoti hama dzangu ndakataurira iwe muroora uchaye madhodhi iwe ndikafuma ndakafa.
nekuti wakatora hembe dzangu mukadzi wapuwa hakuna umwe ba akatora hembe dzangu. Wana papadaidzwa wana bankuru watinoti wana bankuru emumusha medu. Uyu mainini vhazi mama vati handisi ndakataura ba maikisha awo mainini ndo vakadini vakataura kumbirai maiguru yenyu riregerero. Maikisha shuwa vapfugama murume wangu akazi amaiguru soro yenyu ndiri kumbira riregerero nezvandakataura handisi kwakurundofungira kuti ndimi makatora hembe dzamama. Ndikati musi wamakataura matauriro amakaita ka mainini akachema kuti maiguru mune shuwa muda uraya mai. Ndikati ndouraya mai hembe dzeshe ndodzidini. Zvanzi mune shuwa maiguru. Ndikati indotora hembe dzamai ndidodzidini. Zvikasi shuwa vati vakumbira riregerero. Aivazoya kuti ini maiguru ndakumbira hangu riregerero zviri kundirwadza. Inini handisi ndakambotaura zvinoba asi mama tiri kupasika uko mama akabvota kuti hakuna umwe munhu ba mukadzi wapuwa akatora hembe dzangu asi nhasi akunini kwazi kumbira maiguru yenyu ruregerero. Patagara murume wangu inini wanototi akaromba kusanga wese vanhu pamukova pedu tese isusu pese vanhu vacho pari pamukova vanototi murume wangu inini akaromba ndokutaura kwazvinotoita kuzi murume wako aromba. Ndiri kuHarare ikoko ndakabva ndaita nhumbu vandabva futi nhumbu ndiri kuHarare ikoko ine 3 months. Vatotangotoshuti chii chirumboitika nini shuwa ndakatoenda kutotestwa practice varasvika soko kuna mama akati haisi nhumbu ba mapfundiko nhumbu dzepi dzaari idzi. Ndikati inini kumahospital kwese ndinoenda ndotestwa ndoonekwa kuti ndine nhumbu kana makadhi ese zvese ndinazvo zvekuti ndine nhumbu kana ari mapfundiko cho zvinoramba zvindodzokerera here ndiri pausikana zvasingamboitikiba. Masoko vaatanga kutobuda akarora hure. Ndikati ina handisi hure ba mwana wawo ndiwo wandinoziya kana ari ina anobva naporana nomwe murume ba mwana wake ndiwo wandinoziya kana ari nditi hure nganipe umhandara wangu ndidzokotsvaga jaya kutara mai. Ndikati ini kana ramba ndonditi hure unipa umhandara wangu ndoenda kotsvaga jaya rimwe ndosiya mwana wake waruramba naye. Vatagara kupumana kundoripo zviri kundotaura zvakawanda hobho ini ndini ndotozi ndiri muroyi chazoita kuti tisvike panapa nhasi. Chazoti tisvike panapa gore rapera muna maJuly mainini awo wakavauya kwandiri ndandotodiza mai anga enda kupasika newana wamainini isusu tatasara pamba ndisi takasara pamba mainini havana kuenda saka akatosvika ndodidza mugadheni makuseni wana kuti tatasara navo ngaenda kuchikoro. Vanditi maiguru ndiri kutaurira chokwadi. Andati chokwadi chei asi kugara kwese ndaitoziva kuti mainini zvese chandoitika zvese anobva aenda kundimangara kwazi mama waitombonditukwa chinitungira mainini zvese zvakuitika ngobva ndaenda kuna mai. Ndikati chokwadi chei zvikanzi munoziva here kuti mama akatora hembe dzenyu akaenda nadzo kudzigadzira kun'anga akazoenda kuna mbuya wakaenda naye arubvunza churu chinobuda ishwa kuti imimi musabareba kuti miende angasikadi kuti muroorwe ndibamukuruba. Ndakabva ndadonidza pombi pasi enda ndakabata kati mama akaenda kun'anga akatora hembe dzangu. Zvikazi ndikati kudii kwacho zvikazi ndo zvandakatotaurirwa kuzi ndo zvakadii zvakaitika uyezve munozviziva here maiguru zviya zvakambotaurika mazuva aya ndiramba hangu zvekuti isusu tinoti manheru maenda kurara mama ane mvura yonayo naye tinodzima marasha tichidaidzira zita renyu nabamukuru kuti murambane musaite mhuriba asi mama ndiye anouya nemvura chandizi kuti anobve pichi nayo. Uyezve munoziva here maiguru kuti imimi ndaitumwa murumu menyu ndi mama kuti mukanamatiwa mvura mune manamatiwa kwamafamba kobatsirwa kuti muite mwana ndaitumwa kotora mvura iyaya ndorasa ndoisa yedu inenge yabva namama tomaka mai inenge yakasvika torasa toisa yedu iyaya then moshandisa. Zvakandirwadza ini pakanditarira mainini ndakabva ndafonera tete wangu akandiperekedza kuroorwa bva ndafonera kumba kwedu vandataura musha mandakaroorwa futi vandazvitaura kuti ndonyaya ichi iripo. Saka pana tete wakazoya pamba anotedza nemurume wangu vandamutauriro nyaya saka nyaya pakafamba pamukova manje akuwirirana kwakusipo ba mama wapo akabva kupasika ka ini anokwanisa kuzombowa mhoresa kozi ndatozara handimbodunyepa ba anombozombowa mhoresa kana kuita seba kana kumba kwake nasingachamboendiba ndakutogara ndakatomudza kuti saka zviro izvi pese anongondituka kuti handidi turoro nemwana wangu zvakwakubuda zvakatora hembe dzangu. Asi mama kutaura kwaunenge uchindongosho kuti inini imhepo yekumba kwedu ite ndishaye mwana kozi vane vanototaura kuti ndiwo vanomutasirita mwana kuwekumba kwedu. Tagara rakavha inini vandarongedza mabhegi vanaenda kumba kwedu mainini wakazobudawo futi vaenda kumba kwedu vatadzwana baba nekudzimba dzedu vazoya mumusha kwazari wakumbira kuti tira kuya newana nenyaya dzavo dzawanadzo shuwa dare rakagarwa mumusha nana baba mainini nevanhu vekumba kwavo inini nevanhu vekumba kwedu nana baba ekwazari pakati nyaya dzikataurika wamwene wangu wakabvuma kuti inini anotora hembe dzemuroora ba ndakatora shinda ndodzandakaenda nadzo asi anoenda kugadzira kuti asabare be ndakaenda kugadzira zvekuti aende ndozvandakaenda kugadzira ndomatauriro akaita wamwene wangu anombotora hembe dzake be vanhu vandoti zvapera kwandozigadzisei zvinhu kana mune kwamakatuma muroora akabvuya ndakamutuma shuwa zvese aibvuma zvimwe zvacho murume wangu inini angasipoba
murume wangu azouya musi akasvika ndomwe mwaanoti mukwasha wake asari bhururu wake pakaita hondo pamukova ari kubva kubasa wamwene wangu akabva tanga kuchema kuti nini shuwa vakadzi vako nditi ndiri muroi kudini asi nogara kwese anobva napo munongezeti muroi uyu nyaya yabva tonodhibana panyaya yashata akabva enda kuna nababa wakewo vadaidzwa nababa wake vakwadaidzwa nawabereki wamama vekumba kwavo vekumba kwana kwedu vekumba kwana mainini nyaya yabva yagarirwa futi pasi murume wangu apo nyaya yabva yandotaurwa semu wamwene wangu bva kwazi mukumunhu wacho kwawakaenda nezviro zvavo izvozvo bva kwafonwa ndona baba asazari wacho tiri mumba wafona kudaro vabvunzwa munhu wese kadzi shuwa akauya mai asi akauya nezviro zvake zvaanga nazvo asi handina chakandakadini ba chandakaita ndiye munhu iye adini akafonirwa iyoyo zvasiyo zvakadaro zvikazi regererana ichicho tigarai zvakanaka vanhu chichibva zvandosiya zvakadaro tasara taapamba pedu tasara tega hapachagarikibe mama wanotuka kwete zvekunyepedzera ba wanotaura mashoko inini vanobva kuti wakandipuma uri kuvharidzira mhepo yekumba kwenyu tisamanga ino yese ndozi ndindakaya chibereko chako inini wakandiona ndiri yachibereko chako handina kana musi wandakatora hembe dzemunhu ba wakafurira mainini avo wakaronga dhiri wakarwadziwa nekuti iwo haubari ba waronga dhiri rekuti mainini arubara aende kumba kwavo wamufurira kuti taura kuti mai ndi arudini arundiroya indikati handini chandakafura mainini akauya yega handina kana pandakamufurira ba pamba pachambogarika kubva kuipa panhanhasi navamwene wangu hatimusiyani ba asi tiri kugara pamukuwa umwe navamwene wangu ndaizwa nyaya inini pandaakuda ndepekuti handikauti wakapumwa ndo nyaya yacho handii witness yako iripo handii ndiye uyo akanditaura ari simungai maini ndimi kamakataura nenyaya yehembe kuti amwene ndiye wakatora hembe wakaenda taura itizvo pamusoro imambo ndinoipawo munyaradzi marapara pamusoro imambo ini ndinoipawo munyaradzi marapara zviri kutaura mai guru ichokwadi ini ndakarohwa mushomu 2018 saka mukugara mama wangu masvikira ndakaita mama wamwene wangu nemurume wangu namai guru nabanguru wangu asingawirirani murume wangu nabanguru wangu asikatowirirani bana wamwene wangu wangu asikawirirani namai guru nabanguru saka ini ndaingonzeusa musani namai guru nabanguru rasikatomusani navo banchitaura kuti ava mai guru akashata mai guru ava vanoroya saka mukugara inini mai guru ndarisikatombowiriraniwo navo bashuwa semataura aita wamwene wangu nemurume wangu kuti sawirirani namai guru ndagara ndabara mwana wekutanga mai guru ndarisikatenderwi kuti mwana ndibatise mai guru mwana apa nekuti mai guru anozouraya mwana tagara saka pane nyaya yakaitika mama wakashaya hembe dzavo washaya hembe dzavo bva wachinongedza kuti vachitaura ati atiri kupasika kubocha wati imi mwaroora imimi muriita basa rekutora hembe dzangu tikati tinotora hembe dzenyu tinozidi zvikazi handisitaura imimi ndinotaura mai guru wenyu tivatauya kuva saka tete wakabva wabvunza tete wakagara pa wabvunza kuti hembe dzamhai dzakatorwa nani ndikati hembe dzamhai dziri dzakatorwa namai guru asi kwazi mukataura munazvipedza ndotaura tete saka banguru wangu akaisa mafoni edu pamatrika obva azvibata mai guru bva wauya nyaya iyo bva yabvunzwa wamwene bva wati mukandobudisa zita rangu chete imimi chitokumbira riregerero nyaya dini ipere mukataura nyaya iyi munazozvipedza chiva ndakumbira mai guru riregerero pachibuda nenyaya dzeuroi dzese idzodzi mai guru muroi mama wari wanotaura inini chinzi kumbira riregerero ndichikumbira kuna mai guru chinzi ukataura zita rangu chete hazvingomiri zvakanaka alright imi uchiripo iri pamushapa iyo handisipo hausipo ndosaka wakuita free kutaura handisiita free pamambo asi nyaya sei usina kuzvitaura uripo pawaitiswa zvese ndakatozvitaura ndiripo kuti ndizosimuke ndidzingwe nemurume zienda kumba kwenyu inyaya yacho ndandataura iyoyo murume wacho ari uyo akagara uyo ari kuyako alright mbuya wacho uri ndiri pano changa sumukai mbuya wacho
Hero kuya kwaro. Ndiriza Changamire. Musoro Changamire. Ini ndoitwa ngwana Miss Chiruka. Ndoitwa na Miss Chiruka. Ndakarorwa mazari muna ndikarebesa hangu nyaya yacho handiti. Ava nditete wangu hanzvadzi murume wangu. Ava ndana wamweni wangu. Ndakarorwa vari vana wamweni. Aiwa. Urutigo. Awa. Mai wavo ndo wamweni wangu. Murume wangu achikurorwa ndandakapangidzwa ndana wamweni. Saka takangorora tichifambidzana achiuya mba mangu achitamba nevana vangu ari tete. Saka achibva azodanana mimi neuyu. Alright, pari nhasi tiri vamwe nemurora. Nyaya iri apa musamhanye pasiri nhasi. Apa nhasi tiri vamwe nemurora. Pasiri nhasi. Pazuro tati tete namaiguru. Tete namaiguru pakudii. Mai wake murume wangu inini mai wemurume wangu ihanzvadzi yababa wamai uyu. Zviri kutaura mama mambo. Mai wangu inini vanoiradziwa. Tezvara wangu ndakarorwa washeka mai vanoiradziwa. Mai vamai avo vanoiradziwa. Saka ukama wacho uripo sekuru wangu navamwene vavavo. Wane ukama wekuti imba neimba imwe ndozvaari kuti akabva nditi ndiri tete. Ndozvanotogawa chito. Zvongoiradziwa. Hai. Handizvizi yangu ndozvandoziva. Kwete inini murume wangu bhachi rake negumbezi rake zviri kwasekuru Maturura. Ini ndakarorwa chipangidzwa ava ndotezvara hanzvadzi yavamwene. Nyange vamwene vangu zvawakarwara. Ndopataenda kusuma. Mbiya vamire muri auya achibatsira nochingezi. Wakazoita ndozvandandoda kureva. Kuti makuna akaitika. Kana magara muri hama. Gumbezi ramurume wangu riri kumba kwasekuru wangu Maturura. Saka ndauda kuchipinda munyaya yangu. Shuwa muroora wakauya. Muna 2017 muna ndiregerera sorry. Ndinozokanganiswa mumwe mukutaura. Muroora auya takagara. Achibva asvika takagara masonomeri matatu ere patanga kurwara. Achibva ati ndakuenda clinic vandamutira vandamuperekedza ndafonera murume wake mukadzi wako uita sei uri kurwara wakuenda clinic. Aibva ati mira yapo vandamutira vandamuona vachiti vandamufonera ndimirire ime muroora ndiri kuita sei ndiri kuuya. Pabva pauya mukoma wemurume wacho nemotika nemurume wanga ainaye tatakurana. Ndoakuta nhoro ndeyekuti ndanzi baba wangu vanopinga musoro. Ndosaka ndadzoka ikoko. Tibva tauya nemurume wakanga nabongora ibva tasvika paumba zvikanzi ndiri vandisizwa zvakanaka. Murume yabva nditi batai munzwe kuti murume wemuroora mune mwana ndikati ai nana chandiri chandiri kunzwa plus ikanga ane masono matatu unonzika ere mwana hanzi pipi. Ndikanzi mufamily menyu mune munhu akarasika njere akati heye ndidhidhi wangu. Asi zvadaro murume akabati handina chogona kutaura nemi maita mwana mudiki aibva budai bhai. Chibva tagara shuwa mukomana mudiki aibva azorora. Aroora mukadzi wake mukomana mudiki. Tagara muroora mudiki aibva aita pamiri pani. Before zvese izvo haana kupedza hake wakabva waenda kun'anga kwawakaenda hanzi kwamei mapingu wari kupanda musi wedare. Ini kumwe kwesoka ndisina basa nawo. Saka nduda apa. Pekupumana apa. Shuwa ndakagarwa dare inotyisa. Ekuzi mama muroyi unondiroya. Saka ipapo rakamba karoti mama muroyi ndakatengawo negumbezi. Muna 2019 mwana wangu asati enda basa. Ndaenda kuchengeta mai wangu. Ndikaenda mai wangu. Zvikanzi mai gumbezi iri. Gumbezi. Munhu sikuenda kubasa. Mari waiwana kupi? Bananyarangu. Mai vangu vazoenda vakatungamidzana murume nemukadzi. Mukadzi murume pamberi, mukadzi masebva wapinda vogara pasitupu. Zvikanzi mai, sorry, ndakakanganisa, ndakaranisa ndakutengerai gumbezi. Ndotomwa tii yangu ndoti hangu mana ndakuraya ndomwa kapi yangu yeti ndikati zvadini mwanangu kuti undudzi kudaro. Zvikanzi ndangokutaurira hangu ngotaurawo sechi semwana. Ndakabva ndabatika. Ndakafonera mukadzi wangu ati ndozwa nechi ma mirai ngodzidzisire chi. Abatagara shuwa muna 2020 kwagenda kumba kwemwana muningi mangu. Oya baba ndi. Oya baba uyi. Ngomira ipipi yangu mpetedzekere.
ndikumbira uriregere Pane zviri rwanzi. saka zvadaro manje ndakabva ndagara ndaita mwana uyu kundiitira kutengera gumbezi nekuti sori mai ndakashaisha ndakaroanisana kutengera ichi gumbezi akatagara mana 2020 wakabva kugara mba wakatabva kukumbira imba kuti tikumbirawo imba andadaidza best born yemurume wangu indiri namba 4 pamurume wangu muite sei mubikise muroora watikumbira imba ikachemate murume ndiye akakumbira imba wabikisana vatagara ndibva wazodzoka mumba ubva wazoenda kumba kwemuzukuru waibva wataura nyaya dzamuzukuru banofana kuti gogo kuti zvichiita ipai vanhuwo chi imba yavo wafonera hanzvadzi yangu banifonera kuti tete ipai vanhuwo imba nduda pakauya nyaya yekupumana apa ndopa ndikuda nyaya yekupumana yakauya shuwa hembe dzakatorwa here idzi inani hembe yemuroora ndakatora asi kuti ini ndii ndakatorerwa hembe inini shinda muroora angasitoipo andimazwa nditokiya musiyakoshinda ini anambotora shinda dzehembe dzake asi kuti ndakandatoroti hangu handinambotora shinda dzehembe yake kana musi wacho kunzi ndakabvuma ndakandina vanhu 39 ndiri 1 ndakazara kudai mazara ndakanzondoti eoni kubva ndakatora ndisina kuzwa hazvina nebasa ina handina kumboroya muroora 39 makawirana kuti chii ine ndakandoti eoni ndazvizwa zvomataura asi ina handina chandakaita kumuroora chaichai pairi izvizvi nyaya yenyu paizvizvi pairi ndekuti uyu haasi kubata mwana bo asi kubata mwana haasi kubata mwana nekuti ari kuzi imimi asi ndakafambawo naye muroora ari kutaura kuti muroora ari kutaura kuti maita chinja mvura muchidira madota muchase muchitaura zita rake nemuroora handizvizivi kana musedare imi mati makafamba aiwa ndaifamba nemuroora uyu komunamatirisi ndakazomuchipindai muchechi tikafamba tese muchechi yajohani marangi imimi chaakudiwa ka zvese zvomunotaura ka ihiyese its your word against your word, your word against your word. Saka hapana patinosvika va it's mere waste of time kuteerera because uyauta akataura izvo uyota handizvotora chirudwa nechekudwa kuti mugadzise munoti problem sei mwana asi kuita sei asi kubata mwana munongogona kuti panotibatsira ara chibva yamaenda paseri munomirira muri mwana endai chibva yautenda endai paseri apa ndiwe kuruma pamusoro imamo ndiri mwana wamai ava uri hausataura kuti mwana wamai ava taura ndiri murume wemukadzi uyu ndiye mukadzi wangu ndozvatikuda ndoitwa Isaiah Zari nyaya iri apa ichokwadi kuti uyu neuyu nyaya idzi dzakabvira kudhara kumashure mukadzi wangu uyu aitouya achitaura kuti maigurawo vari kuti ndikuda kubva panapa asi handibvi ndichisiya pakadii pakanaka aiwa handisi kumagumba izwai bambo imimi hamfanongamuta tati hatoda kuti uyasapoti uyasapoti handisida kusapota tati imimi mai vatoenda kugara kwandiri endai paseri apo wachipedza ava doti muzwa kuti problem iyi chichiri kunetsa and want to tizive kuti zvese zvamutora zvemarasha nechii zvese zvinofanira kubuda ikoko saka chiendai kuseri endai kuseri endai kuseri uko kuseri